Former ZANU-PF MP opopotera maChina zvizvo zvaikonzeresa kuti vanhu veZANU-PF varwadziwe zvakanyanyisa nemashoko iwayo abuda achitaurwa naKiller Zivhu uyo abuda achiti appalled by the Chinese nationals treatment of blacks in Zimbabwe. My cousin, a driver, sleeps in cars while they enjoy hotels, cooks his meals in Bulawayo kuti agozodya kuHarare for 3 days while the dan lavish white people show more dignity towards black than Chinese. Ndo mashoko abuda ari kutaurwa achinzi aiwa vachena vanga vatori nani pane maChina akanzi kuuya iwaya, ende maChina akaunzwa neZANU-PF kaana nguva yega kamunyika vakatoenda kunotsvagwa kuti uyai tiite madhiri uyai tiite mabhizinesi. Ndo maChina acho ari kupopoterwa naZivhu pano kuti vanhu ivava vane utsinye. Chokwadi kazeni yangu ari kurara mumota asi ivo vachirara mumahotera chaimo chaimo, ende ari kutobva akabika chikafu chake kuBulawayo chaikuti anozonodya kuHarare kwemazuva 3 chete. Chikafu chinenge chichingoti chimunyere chakangoiswa handizive mungava mulunch box kana kuti muchii, kuti akwanise kunge achizosevhaivha koza ungazokwanise kushanda nenzara, kureva kuti ivo vanenge vachienda vachinodya vachinotenga chikafu chinoti dhurei, chikafu chinonaka, asi iye achiita chekubika. Ndo nyaya iripo iri kupopotwa naZivhu. Vanhu vakawanda veZANU-PF vauya mumacomment section make vachida kutry kuda kukomenda kutaura zvakasiyana siyana, vamwe vachiti aiwa iwewe wakazobva sei ipapo, vachitaura zvakasiyana siyana, asi izvozvo hatisisinei nazvo, tangoti dzemudanga dzaakutanga kujungana dzega ipapapa, vanga vakutanga kutodenhana. Ndozviziva munazvo zvekutaura, ndiudzei mucomment section mobva malaika ndopindurawo ndichionawo kuti maonero enyu akamira sei panyaya iyoyi.